Kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV channel yenyu patinokupai nhau dzakasiyana-siyana nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika munyika. Munozviziva kuti panapa ndo pachivhitivhiti chisina fiye kana fevha patinotaura nyaya dzese dzinonga dzichiitika zvese zvese. Nhasi tiri kutambira nyaya panapa iri kuti vhundutsa zvisingaiti pari kunzi military receives official request to retire President Mnangagwa. History was struck today, 21 May 2025, when the Zimbabwe Defense Forces stamped up two official requests to retire President Mnangagwa on the ground of incapacitation and other concerns. The documents were officially stamped by two arms of the Zimbabwe Defense Forces, the Zimbabwe National Army, and the Air Force. The development is the first time since war veteran Blessed Geza earlier in the year began press conference calling for a constitutional and legal resolution to the Zimbabwean crisis. Details of the documentation and the original stamp files are viewed by the ZimEye News Network. Zvabudawo nekunana Simba kunana ZimEye. But unoziva kuti inini, what I know is there can't be smoke without fire. Ndosaka muchiona kuti nyaya yese yandinenge ndangosangana nayo ndinenge ndichida kuti titomboya toipenengure panapa pachivhitivhiti chisina feya, chisina fiye kana kuti fevha. Ndo zvatinenge tichigara tichiita kuti tinyatsokuonesana nemhuri yeZimbabwe kuti chii chinenge chichiitika. But inini ndakatarisa tsamba idzi, tsamba dziripo zvechokwadi, tsamba dziripo zvechokwadi, asi inini ndine kamufaro kandinako pandaona tsamba idzodzidzi pakuti vanhu ivava pakurohwa imwe way forward, pakuitwa imwe plani. Nozoti hakuna chinhu chinofadza munyika sekunzwa kuti vanhu ivava vasvika pavari kuda kuzobviswa. Zvinofadza chaizvo chaizvo kana kuti awanirwa plani yekuti anzi ari kuda kunzi aretire, asiye chibasa ichochichi. Nekuti munoziva chibasa ichi chinoda vakatumwa chaivo vane mwoyo yevanhu pamwoyo, kwete vanongoita zvechimonya-monya, kana kuti vanongoita zvekungoti asvotwa ngaarutse, kana kuti vanoita zvekungoti asingade ngaabude muZimbabwe macho. Ndo nyaya iri panapa yandiri kuonawo vedu iyi, kusazivawo kuti imimi makaitarisawo imimi muri kuonawo sei nyaya yetsamba iyi yekunizvoni Mauto vagamuchira tsamba yerequest yekuti vakwanise kuresigninisa kana kuti Mnangagwa varesign, nekuti mumazuva adarika ayo takazonzwa futi vaGeza vachitaura kuti zvoni please vachiwenga itai plan nemunhu wenyu wamakanzwira tsitsi mukamutera kunyika yaanga apotera. Iko zvinezvi honai zvaave kutiita, iko zvinezvi honai tave kugara mumasango, hatisi kutokwanisa kugara kudzimba nemhuri dzedu, asi imimi macomrades vakarwa hondo muriko ikoko makangonyarara zvenyu. Ndo nyaya imwe yakanga iri kunetsa ichitaurwa navaBlessed Runesu Geza. Nhasi manje tasvika patsamba dziri kunzi dzanangiswa kana kuti dzaenda kunopiwa Mauto kuti vakwanise kudzinga vaMnangagwa. Ndo nyaya yatiri kutambira panapa. Inini handizozivo kuti munoionawo sei nyaya iyoyi, hama dzadiwa. Asi zvamanje manje ndikeza ndikusiyei zvekare makateerera zvichiri kutaurwawo nevamwe vateereri vechannel yeCoolian TV. Kana muchidawo kusendawo something chinenge chichiitika munyika, kana kuti something like zviri kutaurwa or something chamuri kuda kuripota, chamuri kuda kuti tichibuditse pachivhitivhiti chenyu chisina fiye kana fevha, sendai panhamba dzatichasiya takaisa pascreen ipapa. mamukasei chikwata pano muri kutaura naComrade Fire. Nyaya iripo yandinoda kutaura ndeyekuti ndinokurumbidzai vana general mese, vana Valerio musatengwa nemari, mageneral ose vana Chiwenga mese, vana Sanyatwe mese musatengwa nemari yekungodya zuva rimwe. Zvandinoda kutaura kudai ndizvokuti Mnangagwa nezvigananda zvake ndinoti pasi navo, ndigoti pasi neZANU-PF, pasi nevese vanodya ufumi hwenyika, vana veZimbabwe vachitambura kusvikira pari zvino. Hatizivi chinhu chinonzi payslip, hatizivi kuti chinhu chei payslip chinhu chakamira sei, nokuda kwezvigananda zviri kungoluta mari yenyika zvichiisa kunyika dzokushe, kuda ndokwazvoda kunogara. Mnangagwa chokutanga chandakumbomuudza, mumusvikisire mashoko angu iyawo. Mnangagwa
Mnangagwa, ndinokumbira uri kutaura naComrade Fire, ndinokuudza kuti Mnangagwa, ibva pachigaro zvichakanaka. Zvako izvi zvokushandisa vana chavangu uchida kuti vakuti 2030 uti kwai tavumba chitenderano chimwe chete neopposition party tatenderana kuti 2030 vision 2030, uchida kutora mwana wako kuti umuise pabugeneral ave mukuru ave iye anokontrola. Ndoda kukuudza nhasi Mnangagwa, mwana wako Shoni kana ndiani usavashandise, vanofira mahara. Unofira mahara. Unombona kuti mwana wako imiliyoni paari ari 1. Havasi vanhu miliyoni. Ndoda chikuudza nhasi, unofira mahara. Ndinoda kuudza hana zvanotiita. Ndinoda kutaura kuti kumasoja ese madiki vechidiki vanoziva kuti vane 20 years zvishinda mberi, vakatogwa vakapinda muchiuto vakaiva qualifier vava musoja, ndinokupai nyaya iyi nhasi. Musashandisa nomwana waMnangagwa Shoni anoprotekta baba vake. Chokutanga chandoda kuudzai, chinhu chinonzi hurumende ihurumende yavanhu, haisi hurumende yomubaba Mnangagwa. Havusi village chairman, havusi vusabhuku, havusi vuvashe. Unoziva kuti iwe Shoni, iwe wakamaya ukanoita meeting hwako uchigwa kuda kuti nyoka yemabhunu anyure. Ndokuudza Shoni, ndokuudza Shoni, unochema, uchamama matuzvi matsvuku. Ndakuudza, unoziva kuti unobhaiza zvimwe zvisingaitiwe. Unoziva kuti mamakera atakakuita Shoni, ndoda kuudza Shoni, uchamushuva munyika yeZimbabwe. Unoziva kuti chanogara kunyika dzokuzhe Shoni kana kufira mujere. Kana uri mumwe munhu, indanoudza baba vako kuti baba, vanhu havachakudii, burukai zvichakanaka, mugona kusara noufumi ushoma shoma. Hwese ufumi hwakatogwa nezvigananda, kana ndivana Tagurei, kana ndiva nani, kana ndivana Garwe, umwe noumwe unoziva kuti wakatora ufumi hweZimbabwe. Nenguva ino iyi vana veZimbabwe vachichema, makafa vanhu muzvipatara, vachifa nokushaya mishonga, imwe makabata ufumi hwenyika. Tati chimwe nechimwe tinotora, muchaenda kunorisa ng'ombe. Ndokuudzai, tikunyeperi. Hatikunyeperi. Chichatsuka, chichakala muZimbabwe. Vana Comrade Mudzingwa navamwe vese batai saizvozvo. Vana Mudhara, Bob Shelgeza, iwe Mudhara iwe, handisati ndamboona Mudhara wakangwara sewe ini. Mudhara wavana makore akawanda ane njere dzakaita sewe. Iri rinongokora richingoseka riri mumure kudaro. Handizivi kuti richivona chinyi. Riri kuvana majenerali akauraya 17 ese. Ndoda kuchikoyambira majenerali ose ari muZimbabwe. Ndoda kuudza inyaya iripo pane vese vari kurarama. Ngwarai 2028 kure. Gore rino iri risasvika December munopera, munofa. Hafambiri kurashia mahara anoifamba notora poison. Mnangagwa inyoka nomukadzi wake Auxilia Mnangagwa. Kana uri sewe Auxilia Mnangagwa, ndoda kuti vakukandire kana message uyu uunzwe. Imwe mai Auxilia Mnangagwa, ndoda kukuudzai nhasi, hamuna kukwana. Mukaona chinzi kuna vanhu vari abnormal, ndizvozvo munopenga imwe. Hamuna kukwana. Ndoda kukuudzai nhasi, hamuna kukwana. Munenge munobva kungomahuri, makatogwa kuda kuvapengo, kuda kwakunyengera kuvapengo. Nomurume wenyu inopenga hana kukwana. Ndoda kukuudzai nhasi, hatikunyengeriri. Ibvai nomurume wenyu zvichakanaka. Munofira mahara muZimbabwe. Munofira mahara muZimbabwe. Basa rakomaya uchibika mufushwa wakasenga miliyoni muzvipatara muna mishonga. Muri mai vasina njere, muri mai vasina kwana. Ndoda kukuudzai nhasi, hamusi mutungamiriri wenyika ende makadyiwa. 2023 makadyiwa, 2027 makadyiwa. Hapana zvamakamboita muZimbabwe. Makadyiwa pachimwe nechimwe. Tikangonzwa kuti Bob Shelgeza munomuguna, nyoka yemabhunu tinokuurai, kuputisai muZimbabwe. Tinokuurai. Hatipo kunzwi. Ndakuudzai. Ndanga ndichikumbira kuna Comrade Bob Shelgeza kuti tatipa pfuti tiri ready. Hatingasviki 40 years tisingazivi payslip nokuda kwaMnangagwa nezvigananda zvake navana vake. Fuck off man.
tipei pfuti tidzishandise. Tatinotenda isu kuti tinodzishandisa, tipei pfuti tidzishandise. Mnangagwa shapu ndizvo munoda kumubvisa namasoja, but dakuudzai Mnangagwa dai mamotipa yekuro timbomuuraya, tiuraye tikane chitumbu chake mumvura chinde chidyiwe nengwena. Tidino kumubona poison this guy. Asi munhu wechokwadi uyu Mundarageza arambai makadzvanya ipapo. Hai munobuya kugara pamba penyu Mundara, munobuya kugara pamba penyu. Muri hero kwatiri, muri kutamba imwe pati hombe inokonekwa chero namayouth eZANU-PF atachiti kuda mayouth ndiwo achasumudza musoro, but vavete iyezve vamwe vakaputsigwa dzimba ndo pavanogwisana namaporisa anenge atumwa kuti kwai ndati machaina ose akatengisigwa nzvimbo mapurazi edha imi maini edha chinyi tinokubvisai mudzokere kunyika kwenyu muchave napatsva nehurumende inenge ine democracy mukati kwete zvaMunangagwa izvo kuti wakagadzwa pachigaro nechisimba nokuba wakadyiwa naChamisa last 2023 wakadyiwa last of last year. Pana zvangatibudza Munangagwa, unotibudza chii? Unokora chiti chavangu chavangu majaira Chiwenga wakagona ukastopisa chavangu zvanoda kuita kuisa makotsi chichi chavangu hapo pano kana pamwe chavangu wakangosvika kungonouraya opposition party yaNelson Chamisa. Nelson Chamisa dachikubudza chinhu 1 nhasi uteerere apa tikubudze komana batana vamwe inde mberi wakangodaro nyika iri kutosununguka mukomana, tinokufarira zvisingaiti, tinokuda batana vamwe. Ndoziva kuti vanenge vakakuisa ziso vachida kuuraya, but havana zvavari kuita, kungokuguna chete, maguna Nelson Chamisa. Munotsvuka moto muZimbabwe. Nonzi Comrade Fire ndijairigwi, tsada kuti jairira. Munangagwa nezvigananda zvake naWikineli vasabuda ngavagari varimo muZimbabwe. Pasava chino munhu famba kusvika Munangagwa achistepa down achisaina. Nayewo ndinotenda, ndinokumbira kuti muposte audio rangu iri muri kande muti Comrade Fire vakatsamwa zvimwe zvisingaiti. Tatipfutidza chino titangira pabhodha ipapa, tisanganewo tosangana kuti rwisa tinouraya iye chinda mberi.